tichifarira mufundisi vedu vachiuya vachititambidza pfuma yemadzinza namadzinza. Ngatirambei tichiomberera mufundisi vedu vachiuya. Hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Chimbosimudza ruoko rwako mudenga uti yakayaka kuna Jesu. Hallelujah. Amen and amen. Chandiri kunyanya kufarira I song ya Sabhuku. You know, one thing that I loved about Sabhuku Chinwan, vanime character isingagamuchirike nevanhu because she's just open to herself and to people. Zvavanoda vanongodini vanongotaura. You see what I'm saying? Saka that mindset muchaona kuti vamwe vanhu vavakasvika vachifunga kuti mailefa vanonzarauka vakutoona kuti mailefa vakukwana pavasingachakwani ivo, nekuti hakuna kwatichagona kuenda sechechi Sabhuku asipo. Even vakanzi havana mari, vanhu vanotoita kuti mari yaSabhuku idi ikwane. Why? Vakatakura vision yechechi pamapfudzi ani avo. You see what I'm saying? Avaimbe zvekumba kwavo vanoimba mathimu, avaimbe zvekumba kwavo vanoimba maappreciation, avaimbe zvekumba kwavo vanoimba zveshoko raMwari. The moment she does that, meditate, think about it, she's absorbing it in her blood. As a man thinketh, so he is. Mazwana havachatye kumira pamberi pevanhu, havachatye kutaura, havachatotye kutaura kuti mari ndauya kuzoitora, nemari kwayakawanda yakuziva kuti kune munhu auya kuzodi kuzonditora. Unity Gondogwe auya kuzodi kuzonditora, ende ine tsika yekutera kwayadaidzwa. That's what happens. Chinhu chese chaunoisa pamoyo Mwari unokupa. Chinhu chese chaunoisa pamoyo Mwari unodi unokupa. Chausina kuisa pamoyo Mwari hadi haakupi. That's what chizoona Mwari achiti believe in me and you be established. Kubviriva muna Mwari. Zvonzodzi believe in the prophet. Why? Mwari havatauri nevanhu direct. Vane tsika yekutuma vaprofita kana vakuita chinhu muguta vanotumidzira mumwe munhu kuti auya azodi azotaura. Saka zviri kunzi kana vakugamuchira chiteerera ari kudaidzira kuti chigamuchira. Amen and amen. Muri kunzwa zvandikuedza kutsanangura. That's why muchanoti Mwari vaizoti kana vaIsraeri vatadza vaisa varova ivo, vaituma vaFiristia kuti vavadi vavarove. Kana Mwari vakuzodazve zvakare kuvadzikunura, vaisadzoka vari ivo, vaienda kumukadzi waManoa ari kusango, wonoti ndauya kwauri mukadzi waManoa, chitakura nhumbu ubereke Samson. Murume anoti akasangana neshumba anoibvarura. Haasi kubvarura shumba nekuti anofanira kubvarura shumba, ari kubvarura shumba vachimuprepare kuti paanoenda kunosunungura vanhu vatange kutenda kuti vanosunungurika. Why? Vanhu vanotenda musimba remunana. Kana usina munana wavaita vanhu havakutendi. Kana vakuda kusimudzwa naMwari, pane zvinofanira kutanga zvaitika kuti vanhu vatange kutenda mauri. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti nhasi zvangu zvinoita zvakanaka. Ropa rako ngaritende kuti iwewe unogona kubata pfuma. Ropa rako ngaritende kuti iwewe unogona kupaka motikari pamba pako. Ropa rako ngaritende kuti mwana wako anodya zvakanaka. Ropa rako ngaritende kuti vanhu vanoona chakanaka mandiri. Izvi ndichaura dai munhu anenge akaita kusindimara mwoyo so ari kutarisa iwe hakuna munhu akafuma aine miriyoni asina kunzwa. Urunzaendera vamwe vakanzi endai munobhena mari, vakabhena mari vakaita mari. Chakakutuma kunza kuSouth Africa kune vanhu vakauya vakatsvukira vachidhonza bhegi remavhiri, ukati ndakuendawo kwabva bhegi remavhiri. Vamwe venyu hamuna kutomboona motikari, makaona mamonaki, because mamonaki emavhiri anga asina kuwanda kuZimbabwe. Waiti ukauya kuno kuZimbabwe uchida kunoroora, ukauya kuno kuSouth Africa uchida kunoroora kuZimbabwe uri mukomana, ingoenda nebhegi remavhiri. Vasikana vese vachiona vamwe vakatakura pamusoro, iwe rako richikuteera, zvaikubatsira kukurumidza kunzikwa. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti ropa rangu rinotenderana nekubata mari.
ropa rako ngaritenderane iwe. Hakuna mumwe munhu achazobva kumwe achakutaura kuti nguva yekuita mari yakwana. Iwe anotokubuditsa mumukuku ndiwe. Kana vanzwa vhangeri randiri kuparidza woti nekuti muranda waMwari ataura nguva yangu yakwana. Vanhu havadi kunzwa vaprofita vachitaura, asi ukanzi tichaenda kutoilet even usinganzwi wiwi unoenda kunyepa here. Taingonzi kukireshi zvaingonzi nguva yekutoilet munhu wese wedza uri kuzvinzwa kana usi kuzvinzwa. Kunyepa here hamuna kuenda kukireshi hereni. Ndosisi nanhasi kusunday school ndo inotambika uko. Anditi zvinongonzi bathroom time. Munhu wese uri wapasi. Nhasi ndo yatoda kushandisa yekuti nguva yekunotora mari yakwana. Wedza uri kuida kana hauide, iwewe tenda kuti ndakuda kumbobata mari. Wedza uri kuida kana hausi kuida. Nhasi toda kukonzeresa munzvimbo dzemweya kuti mariwi iwe. Kune rumwe rudzi unonzwa shoko raMwari richitaura richiti Mwari akaropafadza rudzi rwekwaIsraeri zvekuti munhu wese akadyara magrapes aingokura. Ndonyasha dzandinoda kutaura panzvimbo ino kuti kana uri mwana wepano ukangoita zvako iwe wedza uri kuda kana hausi kuda, pane chinhu chinonzi season. Wedza unoda kana haudi mvura inonaya pamba pako, even ukaisa garaji kana ukaisa chii, but kana mvura ikanyatsonaya hapana pasingatoti. Even makaisa magaraji makaisa inonyukira nepasi because haungakavhi nyika yose. Kana mvura yanyatsonaya chaicho mutota munounzwa even nebedroom menyu kuti the weather mhepo inovhuvhuta inenge iri humid, iri wet. Vanotaura zveweather vanotaura humidity level in the air, kureva kuti kana mvura yanaya ikanaya zvekurevesa nemumba munopinda utota. Why yanaya? Ndikumbotsvaga nyasha dzakadaro kuti kana Mwari wakuburukira panzvimbo inoyi, zvisinei nemamiriro ezvinhu, zvisinei nekurarama kwako, mweapa. Mbogara pasi zvishoma. Umwe munhu akaona meseji yangu nezuro akati ndichitaura ndichiti nini, kune mweya yatiri kuda kudzinga ende ndikati ndoda kugamuchidza vanhu wealth. Ukanoita confusion kuti nyaya yewealth nenyaya yekudzingwa kwemamhepo yakamira sei, kana Satani anoda kuvharira anongoisa mweya werejection pamusoro pako kuti vaifanira kukuropafadza varege kudini kukuropafadza, kuti vaifanira kukupa pfuma varege munoziva kuti nhamo inouya iri package, pfuma inouya iri package. Kana warohwa nenhamo inouya iri kombo. Mwanzo ukanyatsorohwa nenhamo inouya iri kombo. Nhamo haikurovi, haiti zviri sectional, inouya iri kombo kana marohwa nenhamo. Ukatarisa vanhu vakarohwa nenhamo anoti hembe hana, vanhu havamudi, kumwiri haagamuchiriki, mereji yacho soso, kupfeka kwacho soso, kudya kwacho soso, chimiro chacho soso, skini yacho soso. Zvese zvinouya iri kombo. Nhamo inongouya iri kombo. Ende ukatarisa kuti kana varohwa nenhamo hakuna munhu anokuda. Vanhu vese vanokurejecta. Hakuna munhu anogamuchirika ari murombo. Unogamuchirika chete uri murombo kana kwauya vanhu vanonzi maangelic sent. Ukaona munhu ane pfuma kana anokuyambudza usina chinhu, haazi munhu ari normal, munhu akapfekwa nemweya waMwari. Nekuti zviri normal kuda anokupawo. Muri kunzwa zvandinotaura? Kana uri normal, handitika uri teacher unongotambawo nematicha, handitika kana uri normal uri accountant unotamba nevanhu vari palevel yako. But Jesu achibva kudenga, ndigadzirire sound rege kuita zvairi kuita, one of the mics are on. Kana Jesu achibva kudenga anonzi akandituma kuti ndiuye ndigoparidzira varombo, kwete kuti varambe vari varombo but vachinje kubva murombo. But kana wakuropafadzwa naMwari zvakare, hauropafadzwi as a section, inoruya iri kombo. That's why mutonoti vamwe vanhu ndaitarisa life yevanhu nezuro ndichitaura namaimufundisi, ukatarisa kuti murume nemukadzi vari maticha vachienda kukembi vese kuti baba vaenda yavo vodzoka, mai voenda yavo vodzoka. Wozotarisa murume nemukadzi vari maticha vese vekuti murume anoenda mukadzi haaendi, kana kuti mukadzi anoenda murume haaendi, level yavo yekuropafadzwa inosiyana nevanoenda vese.
Kana musingaendi mese unotoona kuti zvinosiyana. Unoziva kuti ukaona kuti kuna vanhu vanogona kutambira 40,000, but kana isina blessing, musina ropafadzo, munongogara muimba yekiyakiya zvokuti kana newe ukaudza vanhu kuti ndo mari yandinobata vanoti imi mukwane, hatidi vanhu vanoita zvemafanizi. Why? Haugoni kuropafadzwa zviri hafu hafu, inoropafadzwa iri kombo. Kana vakutukwa unotukwa iri kombo. Zvoreva kuti munhu ane mweya wemadzikirira haanetseki kubata mweya wekudya, haanetseki kubata mweya wezvishoma. Munhu anenge aropafadzwa naMwari, ukaropafadzwa naMwari, zvinhu zvese zvinouya into place. Unonga Bible richiti when God remembered them, hapana chakazosara. Ena unotaipa paindaneti kuti when God remembered them, unoona pachipopa mavhesi emubhaibheri anenge achikutaurira kuti pavakaropafadzwa. You see what I'm saying? When God remembered the house of Jesse through David, achinodirwa mafuta. Anditi Bible rinoti achienda kuhondo zvinonzi ndingakuitirei paakati ndinodoredza, zvinonzi mhuri yababa vako haichabvise tax. Manzwa zvinoita panoroora vamwe vakadzi vachinopfugamiswa, anobva hanzi ndinokupa zvakare mukadzi mwanasikana wangu, kureva kuti obva hanzi uchadya. Kureva kuti paakangoropafadzwa achida kuuya chiri chinhu 1, yakauya iri kombo. Kureva kuti pauri kunoropafadzwa nhasi, pauri kureceive blessing, achisi kuuya chiri chimedu, iri kuuya yakakwana, iri kombo. Kuropafadzwa kunouya iri kombo. Ukanga varopafadzwa unoziva kuti Mwari vakarangarira imba payakanzi Obed Edom paari kunopiwa areka. Handitika mumba make mama ane presence yaMwari, mumba Obed Edom mapinda presence, kureva kuti madzikirira haachapinda. Asi hazvina kuperera kumadzikirira, zvinonzi anoindinga yakafamba nenzira yaObed Edom kuenda kumatanga. Mombe dzikatanga kubata mazamu nembudzi dzikatanga kubata mazamu. Ko mbudzi dzinei neareka? Ko mombe dzinei neareka? Ko chibage chiri mudura chinei neareka? Iyi blessing. Mambo paanonotora makapu epaaritari akazodzwa oenda nawo pamutambo, otanga kuamwira zvinodhaka. Ruoko chanza chichiuya kumba kwake kunotuka, achina kutuka muromo kana maoko abata kapu. Zvinobva zvanzi umambo hwako hwaerwa, hukaonekwa hwakareruka, nemba yako yareruka, muromo wako unodya huswa semombe. Kureva kuti kesi yakauya iri peki, iri kombo, haina kuuya iri sectional. Neropafadzo kana yakuburuka pamusoro pako, haiburuke kari kachimedu, inouya yakakwana. Kureva kuti zuva rauri kuropafadzwa, mweya wemadzikirira unotama, mweya werejection unotama. Why? Kana ndaropafadzwa ndakufana kutamba nevanhu vane mari vakaropafadzwa, saka rejection inofana kutanga yasuduruka kuti ndipinde. Manzwa zvandiri kuedza kutaura? Nemweya wenyoka unofana kundisudurutsa kuti ndidini? Ndipinde. Kune munhu wandiri kutaura naye, ndoda kuti mangwanani anoropa rako ritende kuti zviri mandiri hazvigoni kurarama kana ndakupinda mudispensation yeropafadzo. Zvanditaura kudai mumwe munhu anenge akaoma musoro, so haatendi kuti anogona kubata mari. Unoda chatadzisa vanhu kuenda kumberi chii? Kuramba. So ndoda kupa example yamakajaira. Kana maakuroorana hapana sign yokuti unoenda kumunhu anonzi Precious woti ndichakuroora, ingori izwi. Ende iye ari kuroorwa anotanga kukwesha tsoka akadai manga so pangotaura izwi rokuti nguva yakuroorwa yadi yakwana. Nanhasi ndauya kuzotaurira mumwe munhu kuti I know hauna imba, I know hauna murume, I know hauna mari, I know hauna, but ndoda unokuudza kuti kana ukatanga kutenda kuti service ino iyi
pane zviri kuitika. Uchareceiva mafone calls, uchareceiva nyasha, pfungwa dzako dzichatanga kuchinja, uchatanga kudaidzwa nevanhu vane mazita, uchatanga kupinda mumacorridors avanga usingapinde, neropa rako richatanga kunzwa zvawanga usinganzwi. Musiyano wepoverty and money is just a day. Kungodai Mefoshibosheti anongodaidzwa kuti hakuna here werudzi rwekwaJonathan. Izwi irororo rega, ende hazvina kunzi ngaagare patafura anodzokera anogara kulodhibha. Achitosvika kunodya patafura, akutorara panorara vanogara vanodyira patafura iyoyo. Kureva kuti ropafadzo inouya iri kombo, inouya yakakwana, akauye kari kachimedu. Ene neropafadzo iyo haigumiri pano, inonobata vana kuzvikoro, vanotanga kugona. Mazvadzo andikozotaura, mazino ari kuora anotanga kurega kuora. Why? Waropafadzwa nemuviri wako unotanga kunzwa unoita kuti kumwe kuchembera ikesi. Mune makore mangani? 50. Ndachitofunga kuti mune 70. Unotanga kungonzi sekuru pausingafaniri kunzi sekuru, ufanira kungonzi mbuya pausi. Kana ropafadzo iripo inotendera vana sara kuyamwisa 80-90 years samuri chibuda mukaka. Kune ropafadzo yandiri kunzwa mangwanani ano inofanira kugara pamusoro pemunhu kuti ungozvinzwa kuti mwaka wekuitirwa zvakanaka wakwana. Ndinomwe munhu ari kurushotwa kuti ndiri kuparidza zvemari. Nyika yevashona yakaurayiwa naSatani. Tinotaura zvemagenerational case, hatitauri zvegenerational blessing. Kana mufundisi vakamira vakadhuda kutaurawo ndichidhinaunza magenerational case, vanhu vanoti amen amen. But what is the opposite of generational case? Opposite of generational case is generational blessing. Usaite tete guru anotukwa mumusha. Ita tete guru anogamuchirika mumusha. Hakuna munhu anokutaura kuti mwoda kudzika mweya wasekuru. Imba yaachigara ndeyasekuru. Achitambira madividends. Mwedzi pagore achinzi uya mutore 7 million yatakaita gore rino profit pakambani yasekuru wako. Haugoni kuenda mupureya woti ndodzinga mweya wasekuru. Unoti sekufamba kwamakaita nasekuru wangu Alfred Chiriji, baba wangu fambai neni. Ndotsika yevaIsraeri vanoti vakaomberwa kuti Mwari waAbhurahama, vanodaidza tete guru ravanhu rituke, vanodaidza tete guru ravanhu ridzinge, vanodaidza tete guru ravo vanoti sekufamba kwamakaita naAbhurahama. Hakuna muIsraeri even up to now anoti akaremerwa unonzwa kuti Mwari waAbhurahama. Vanojamba Jesu wodzokera kuna Abhurahama. Why? Vanotenda muna tete guru wavo. Ndoda kuti nhasi mangwanani ano upfekwe nemweya wekuti vazukuru vako vanodana zita rako. Uri kumakuva vachiti ndiri muzukuru waHappy Mo. Happy Mo upi wegore riya weminana. Jehovha ngaakupe nyasha uigadzire zita rinoshandiswa nemagenerations. Taidzidza nomwe mukomana ainzi Mabvanei Tangwena, vakufa vanomuziva. Apedza chikoro akangoenda pahospital akati ndiri muzukuru waRekai Tangwena, ndoda nzvimbo yenursing. Ayangonzi pindai nekuseruko. Aishandisa zita rasekuru wake. Manzwa zvandowedzera, aishandisa zita rani rasekuru wake kutsvaga nzvimbo yekuenda kunursing. Isu vamwe taienda kuvetting nekuselection, iye akatopinda asina imwe subject achishandisa zita rasekuru wake. Ndivani ndiri muzukuru waRekai Tangwena. Baba wako vanowanzani? Ndinacho chikopi chechitupa chaRekai ichi. Baba vangu ini munhu wese akaziva kuti vakuru ava ndo vakatiiti Zimbabwe, pindai kuno. Ndine mumwe munhu wandiri kutaura naye mangwana, iwe chiri kutituma kutuka mweya yevana tete nana sekuru inyaya yekuti vakafira muma1 room. Ndosaka muchifunga kuti sekuru wako vanomuka chipoko nekuti havana chavakasiya. Dai vakasiya pfuma vaisambofunga kuti unoziva nhamo yakaipa. Ukasasiya chinhu vanofunga kuti unomuka chipoko, but ukasiya chinhu havafunge kuti unomuka chipoko. Unoziva kuti kunzi uri kumuka kunge usina kusiya chinhu. Guva rako rinotyisa, but kana makaropafadzwa paguva pane pachikandwa maruva. Wanzwa vachigarapo vakati fambe fambe vachifamba nemufoto wako, so uri tete guru rakaropafadzwa, uri tete guru rine tunhu. Vana vachitora madividends.
Hakuna munhu anoti mweya watete. Izvozvo mumwe munhu ari kuti mufundisi, what does it take for me to reach that stage? Ndokwana kuenda. What does it take? Ndiri kuda undiverengere 2 Chronicles chapter number 20 verse ya 20. Kuna munhu anoda kumanikidza kutenda kuti unogona kuita mari. Ndochega chinhu chandawo kumanikidza. Kana ndakumanikidza tobva tatotanga kugadzira mari yacho. Two Chronicles 2020. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekio. Vava kuenda, Jehoshafati akasimuka akati, teererai kwandiri Judha nevanhu veJerusarema. Tendai kuna Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper. Hallelujah. Hallelujah. Mwari aropafadze kuverengwa kwevhangeri nevaverengi varo. Ndine munhu anoda kuedza kumanikidza kuti mangwanani ano utende kuti zvandiri kutaura zvino make sense. Kuti zvandiri kutaura zvino make sense kumarriage yako. Kuti zvandiri kutaura zvino make sense kumafinances ako. Kana uine a broken or a struggling marriage, ndauya kuzoitaurira izwi nhasi kuti ngaigamuchire ropafadzo. Nekuti ndo foundation yatiri kuda kugadzirisa nayo mari. Ende ukaita mari haidyike kana mumba musina mufaro. Kana usina murume, mari hainaki uchigara wega. Ungowana munhu wekudya naye. Zvindichitaura somwe munhu akaoma musoro. There's nothing you need to do. You need to believe kuti what I'm saying is true. Rimwe gore ndakaparidza iri Sunday ndikati svondo rinoda kuti mumwe munhu anopiwa mari asina kushandira. Moyo yaumbopa testimony, ndoda kumanikidza mumwe munhu kutenda. Iyo nyaya yemota yedu ndoda kushandisa usina kukumbira. Ndakaparidza iri Sunday. Ndoda kuedza kumanikidza mumwe munhu kutenda kuti svondo rino kutanga nhasi pandiri kukuturika ruoko unenge waane mari. Ndodaedza kukumanikidza kuti murume wako akaoma musoro unopfawa muservice inoyi. Oshandisa mari. Hallelujah church. Hallelujah church. A miracle happened to us as a family one day. Murikidze mfundisi wabva kupa vapa declaration kuti ndikuda kuti umwe munhu ambowana mari. Ungopiwa mari from nowhere. I went to I was called one day with one of my clients that I work with, but ndine motikari dzandinadzo, about 3 of them that I want you to choose. So pakanga pane mota 5 nyowani. So kanzi just pick one you want. So with confusion and not understanding, ndakamuti ndipedzese dziri 2 ndimbonofunga. Ndisaridze kuti ndoda ipi. Then I had to call my driver, then we took both of them kumba. Vatasvika nadzo kumba. Then tavataurirana nawasikana kuti totora kapi kacho. Then tavatatora one, then we were given one car. We took one car through that. We thank God for that. Thank you. Hallelujah. The net worth of the car is how much? My motor iwetaura istarayo nemari inotengwa pamashop. It's an urban cruiser, Toyota. It's about 350,000. Tinayo takaipaka kumba iriko izvezvi. Haina anoidrive mai moyo vane yavo. Murume wacho ane yavo. Imota yavakangopiwa iri kumirira vana munhu kuti vakure. Iwe hauna. Unoziva kuti vanhu vanazvo vanokurumidza kutenda kudarika vasina. Why? Nekuti vagara vanofunga kuti havana. Service ino ikandiri kutsvaga munana mumwe munhu anotenda ari kuti inini mufundisi I don't know why and I don't know how, but nyaya yekuti kune chinhu chinonzi pfuma ine chekuita neni. Iwewe tava kutenda, iwe expectation
adoption is the breeding ground of a miracle. Kana ukatanga kutenda ndo pazvinotanga kuitika. Uchatanga kuinvitwa nevanhu kumba vausina zera naho. Iye munhu waunogara naye wekuoma musoro uyu achatanga kunzwisisa kubva sevhisi yanhasi. Zvinotanga kuita zvakanaka. Ubenzi hwese ngahusare musevhisi ino. Kuoma musoro ngahusare musevhisi ino. Urombo ngahusare musevhisi ino. Masuicidal thoughts ngasare musevhisi ino. Ndimbobuda dhoiro ndakaropafadzwa, ndibude dhoiro ndakagamuchira. Ndakarifewa kune mama in the USA. Yakapiwa namba nemwana wangu ariko. Zvikanzi, if you want to make money, talk to Pastor Jiriji. Then that young lady called me and said, Pastor, I want to make money. Ndikati, why do you want to make money? Zvikanzi, because I grew up poor. Moyo wangu wakandirwadza because I can relate. I can relate. Ndikati, how do you want to make money? Zvikanzi, mfundisi vanhu vandinoshandira inini vakandicapture izvezvi handina mapepa handibudi gate asi vane mari. Ndikati, saka uri kuti chii? Zvikanzi, ngavangondipa option. Kati kana uchida piwa. Ndakazonzwa asona zvikanzi mudara. Ndikati, yes. Zvikanzi, ya vandipa. Kati vakupa mari. Zvikanzi, vari kuti ndisaine mapepa eadoption. Ndikati, what does it mean? Zvikanzi, vakati ndikasaina mapepa eadoption, I inherit at least 1/10 of their wealth. And iye haana kufunda hazivi kuti mari. Saka vari kusaina izvezvi mapepa. Kune process inoitwa. Andika ndo yaari kuita. Akutoadoptwa. Akaadoptwa atone mari. Anobva atongoita a billionaire in US dollars. Ende ipapo pane yangu ipapo. Kuno munhu kuti haatendiso kuti zvinhu zvinoitika. Unoza chinopromotesa vanhu kubasa. Haisi nyaya yekuti wageza maningi kana kuti wakadzidza maningi. Ndimwari anongoshayisa vanhu hope so. Wakagara ipapo wakangofunga nezita rako utongoshayiwa hope kuti tingamuitirei. Tarisai vaya moyo. Munhu angoti pamota idza choose. Hapana prize, hapana chii. Kungopiwa mota unopaka kumba. But kune munhu ari muno akaoma musoro anotaura ngano dzekuti zvakati nganga mazino chaiwo zvinhu zvaka. Unotaura kuti language chaiyo yemunhu ari blessed ine munhu akatukwa inosiyana. Muri kunyaendedzera ndoda kuti munhu ndoda kumanikidzira umwe munhu. And blessing yatiri kureleasa nhasi haigumiri pauri. Inoenda nekuvanasikana, inoenda nekuvanakomana, inoenda nekuvazukuru, inoenda nekuvazukuru vevazukuru. Nditaura dai mwe munhu pandiri kutaura zveblessing haafari. Anofara dai ndiri kuti nezita raJesu zvikwambo. Munoziva kuti zvimwe zvikwambo zviri kugara mudzimba dzedu itsvina. Munoziva here? Pane pamwe pekuti nechikwambo hachigari. Mazuva dzandikuedzera. Pamwe pacho nechikwambo hachigari. Imwe yacho itsvina. Ukanyatsokomborerwa chaiko. Even wakabereka vana vakashata vasikana vanoroorwa because wakwacho vanogada kuchengetwa. Bulazi hakuna munhu, baba wangu vari vapenyu vakasiya vandiudza kuti hakuna mukadzi akashata abuda mubenzi. Hakuna. Iwe kushata kwacho kushayiwa ukwanisiro. Uruzaendera munhu akaita mutema speaker iri. Wakashongedzwa utema hwacho hunokwidzima so uchiattracta nyasha. Uchiattracta nyasha. Kune kumwe kushipa kwenyasha. Utema hwenyasha. Anga achiti akafamba so mitororo wakomana mai vakanaka. Iro rakashiba kuti rine mino 7 chatadzisa vanhu kuonekera inhamu. Plus vanhu havaoni kushata kana wavabikira zvinonaka. Kasvika ukavasandura nechikafu ukavapa ichi. Vangoti mainhingi vanospaka. Chinhu chakanganisa nyika inhamu. Chinhu charemera vanhu inhamu. Chinhu chatadzisa mabrothers kukwazisana inhamu. Kana uine mari chaiyo kwete yekumanikidzira. Kana wakubika unodaidza vanhu.
kana wakudya unodai ukatenga imba ine 14 rooms, what happens? Une zuva raunombodhirima kuti ngaimbozara vanhu, pavanozara unotora hama dzani dzako. Mazuva zvandikuedzosanga mari inonaka ichidyiwa makawanda, mukawana muchiidyira kuseri kwedhoo, batiranai nemunamato uyo hamuna chunhu. Kana muchiidyira kuseri, kana yawanda chaiyo, unoziva kuti vana mai vanondinakidza vari muno. Unoona kuti mukadzi wese ari muno ane mapoto 40, ane maplates 40, iye aine vana 2. Kureva kuti pane musi waanozomboda kuadisplaya kuti 6 aya ne6 ayo ne6 ayo, anodaidza vanhu. But kana muine pramastove chete, ndimi wandavinga mani kwanana yangu. Kana muine pramastove ndimi wandavinga mangwanana yangu. Ndiri kuvinga vanhu vane mapramastove, ndavinga vanhu vanofamba netsoka, ndavinga vanhu ndimi vandavinga. Iwe ropa rako ngaribvume kuti unoita motikari, even uri 0 grade tenda kuti unoita motikari, even usina chawinacho tenda kuti unobata mota. Yo, kune munhu wekuti ari kutenda. Unoziva kuti manheru ndainamata pandaitaura zvemagenerational cases, zvemagenerational wealth, ndainamata ndiri muprayer room ndichimeditata, ndichitaura kuti ndoda kumbowana vanhu vanobvisa ma10 million tithe. Kungobvisa so wow. Yo, umwe munhu akutotsama, paunobvisa 10 million unoziva unenge wasara nemari ne90 yaunenge wakachengeta iwe nevana vako. Umwe munhu obva atofunga kuti mufundisi zvinoitika here. Ndoda kuti zvisati zvakamboonekwa nemeso kana kufungwa nendangariro kana kubatika pakati pedu, Jehovha ngaatipe zvisina zera nesu. Unoziva kuti pamwe pacho vafundisi vanototaura sevanhu vari kurotomoka, so vanogamuchira vachigamuchira, vanoenda kumberi vachigamuchira, ende pamwe pacho munogamuchirirwa nemuenzi. Unoziva advantage yemuenzi, haana zvakawanda zvaanoziva, haazi manetwork emakuhwa. Angoya unotora shoko obva atoita rake obva arova pasi. Ime mune makagara muchiti ko mainingi vakava ne10 million. Uri kufungirei zvamainingi? Irimo here maakaundi mako? Funga zvako iwewe. Iwe zvimwe munhu akutoti mufesi wamufundisi ndiye ari kuiwana. Ingoitawo mufesi wamufundisi, kurumidza nyasha ngadzibatike, kurumidza. Even wanga usi mufesi wawo, tanga nhasi, zvinhu zvese pane pazvinotangira. Kana wanga usikatendi mandiri, tanga nhasi, zvinhu zvese pane pazvinotangira. Umwe munhu obva ati mufundisi zvinoshanda here? Mira ndikurangarire, zvinoshanda. Mbavha chayo pamuchinjikwa haina kumboenda kurari kana kurevival kana kubhabhatidzwa. Inongonzi kana uri mwanakomana waMwari chaiye tibatsire. Yakati uyo anopenga uyu mudhara. Kana mapinda muparadhiso muzora kune vamwe vanhu vanofana kukurumidza kupinda. Ndiri kuti even warara kuboyfriend, kanganwa zvekurara kuboyfriend. Uti ndatotendeuka nhasi Mwari ndaakuita zvekeshi, nhasi mangwanani ano ndatotendeuka ndaakuita zvemari. Pane mumwe munhu akambonditi ndaparidza so, kanzi mufundisi ini ndada kutanga ndatendeuka. Iro rawanzwa ngarinamire, unozotendeuka pamashure, ngaritangira namira. Why? Ndo zvinoita nyasha. Wanza zvandowedzera, ndo zvinoita nyasha. Hadzikumiriri ugeze, hadzikumiriri unake, hadzikumiriri uite sezvazviri. Unopinda sezvazviri. David haana kunzi enda unorwawo, enda unotrena kurwawo ndogorwa Goriati. Anongoti iwe unouya kwandiri nemunondo netsvimbo, ini ndinouya ndakapfekwa nesimba raMwari wehondo dzevaIsraeri. Kwakutodonhedza munhu. Nyaya yanhasi inotangira nhasi ichiperera nhasi. Unotoropafadzwa muservisi inoyi, unotokomborerwa muservisi inoyi, unotosunungurwa muservisi inoyi. Madhimoni eurombe anotoenda muservisi inoyi. Mweya werufu unotoenda muservisi inoyi. Mweya wezviwanda unoenda muservisi inoyi. Mweya wechihule unokutadzisa kubata mari ngautoenda muservisi ino. Wobva watobata mari yacho muservisi ino, ngazviitike dhapo muservisi inoyi, ngazviitike dhapo. Chirwere chako ngachitoenda izvezvi. Wobva watoropafadzwa izvezvi, kwete mangwana nhasi, kwete kuswera mangwana nhasi. Komborerwa muservisi inoyi, kwete mangwana nhasi. Ropa rako ngaritende kuti ndarega chihure, ndakubata mari, ndarega chipfambi, ndakubata mari, ndarega urombo, ndakubata mari. Tenda munazvo. If you believe in the prophet, you shall prosper. Mangwanani ano ukatenda mumuprofita kuti murume akamira kumberiyo ati ndakubata mari, zvinotozadziswa nawo, zvinotanga kubatika nawo.
vamwe vanhu munobatirwa nemweya werufu kuti usasvike pamari yako nekuti Satani haakutenderi kuenda kumbiri. And remember kuti Satani anoda kuuraya potential. Ndopaona kuti kana wakunzwa kamwe yake kuda kuzvisungirira, so kamwe yake ari kuramba pfuma. Vasina kuroorwa uchidanana nemunhu iye nhasi service inenge atotanga kutexta kuti ndakuda kuroora. Imo service muno nehovha watodaidzira kuti mangwana akanaka, Jehovha uchitiitira zvakanaka. Zvako izvi zvekuti toda kutanga tazivana iconfusion munzvimbo dzemweya hamuna training. Kana chirevo chataurwa chinozadziswa ipapo. Munzvimbo dzemweya hamuna training, munzvimbo dzemweya hamuna practice. When the word is spoken, it is established. When it is established, you will prosper. Munzvimbo dzemweya hamuna zvekuti kana nguva yemvura yakwana. Elijah anongotenda noudza Ahabu haande kuMount Carmel. Zuva iroro ndo rinoureva vaprofita, zuva iroro ndo rinonaya mvura. Vanotaura shoko vanoti neuswa wakamera zuva iroro, mangwana matonge akafuma achifura. Zuva 1 vaprofita vabhaari pasi, zuva 1 mvura bva yanaya, zuva 1 matonge akutofura. Kana zveminana zvakwana, maprotocols epanyika anoshayiwa order. Munhu izvozvi ndichaura daiso unodza nhamo yawinayo imwe yacho haidi order. Ukada umboita degree uchitambudzika dzimwe 5 years, ngatingoita ipapo izvozvo ipapo uchibuda muno uchitanga kuropafadzwa, uchibuda muno uchitanga kubata mari, uchibuda muno uchitanga kuona kuti upenyu hwashanduka. Chimwe chinotanga ipfungwa dzemunhu. Do you know what is the greatest prison? Is your mind. Ndichaura zvo unongotenda ndakamira pano ukangobuda padhova kuti ini chaye kuroorwa, ini chaye kushanda basa, ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Umbobata mari inotyisa, ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Vana vako vambopasa, ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Even kana wane 2 years usati wadanana nemunhu, nhasi chaye unenge wakaberekwa kumusana. Iwo satauro tanza harisi dzungu ereroro vamatotanga nekundibereka kumusana. Pamwe pacho panoda mweya kusensa. Rebeka hana kudanana naye. Rebeka akangonzi mbongoro yauya naIsaac, dongedzai bhegi tiende. Ende akatumwa wacho anopinda mumba, angoti Rebeka handi. Ende aienda kuna Isaac vaasikazivi zvemweya kana zvaakushanda. So vakasarudza vega vari kuchema, ukasarudzirwa naMwari misodzi 0. Ndopo unoti ukaona mukomana kuti haasi Satani here, wabuda muservice yakadai kana auya ndiMwari. Ndambotaura ndikati kana wakurangarirwa pamwaka wakaoma, uri kunzwa ndinotaura vanouya panguva iyoyo havazi vanhu vari normal, vanhu vakazara nemweya. Ndosaka vanhu vakazoti ndiMwari wechokwadi here uyu anoenda kuvarombo nevatax collector. Iye akati handina kuvinga vatsvene, ndakavinga vakadai. Kureva kuti kana wakuvingwa nevamwe vanhu vasina zera newe, vasiri palevel yako, havasi vanhu chaiwo, vatumwa. Ende kana vauya vanorerutsa zvinhu, bvunza vakaroorwa vachibuda muurombo, vanoziva kuti murume uyu haana kuuya zviri normal. Papacho unoti ndini here ndiri kudiwa, uchinzi sei musina kupedza kushandisa mari. Kuna vakadzi vari muno wekuti murume anonotenga mota yakanaka wokupa, iyo pinda musikirepa woenda. Saka mushinda atori normal, shuwa ndatopiwa mota iyi, tazveshuwa dzatoisiya wena. Ndini ndiri kudrive. That's why chizoona vamwe vanhu vachifamba, takaona vamwe mai namai mufundisi vachifamba nemota yavari achifamba. Ndikati mai avaitirwa zvakanaka. Imbokomborerwa naMwari zvekupenga uri wega, so zvokuti nyika inoshaya kuti uri kufarei nekuti haisi kuziva zvaitwa naMwari. Nyika inoshaya kuti chii chaitika, wakapfekwa nesimba. Maakaunti mati dudu 12 million. Unoti ukafamba 5 steps woti chirime, worara womuka woti chirime. Komborerwa naMwari. Nyika ngaikuropafadze. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura harina kuti Mwari pavaka, unozoti Moses anongoenda kuvaIsraeri waakubuda muIjipita, ongoti endai munopiwa gorini nesirivha nendarama, endai munopiwa. Haana kuti endai munotenga kana endai munoshandira, endai munopiwa. Shoko raMwari rinoti vakaenda nezvitakuriro vakanopiwa goridhe nesirivha. Pavanga vakutera goridhe ravo Mwari pavafushira nemvura.
wanza ndozara iwo vanhu vavambova pagoridhe, iwo vanhu vavambova padiamond. Mwari anoti kana maakubuda muIjipita musabuda musina chinhu, endai munopiwa goridhe, sirivheri nendarama. Vakapiwa sirivheri nendarama. Vanhu pavakafunga goridhe ravo nevashandi vavo vakati taakuvatera, mukuvatera mvura dzaivafushira. Kana varopafadzwa naMwari hakuna anopesuwa upenyu hwako. Kana wakomborerwa naMwari hakuna anotera upenyu hwako. Kana wapiwa nyasha naMwari hakuna anorikavha chawapiwa kana chabva kuna Mwari. Izvi ndichitaura kudai ndiri kudeclare mabhonasi anotyisa, ndiri kudeclare mari dzinotyisa, ndiri kudeclare dzimotikari, ndiri kudeclare wevhi yenyasha. Chakomborerwa nevanhu vausingazivi, charopafadzwa. Izvozvi ndapedza kuparidza kudai munhu akakupa mari usati ndiye musananisti, tambira. Ndingadaro ndati ndedenga, tambira. Even munhu akauya achitaura kuti zvakati usafunga kuti akadhakwa kana ari kubvotomoka. Iti sezvamarehwa, ndo season yatiri kurarama. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, yandiri kutaura iyi ndakaitsvagira nyasha, handina kuivinga ndiri ndega. Ndine musharukwa andituma kuti generation yako iwewe ngairopafadzwe, ngaikomborerwe, ngaive nemari. Izvozvi ndichitaura yaiso kune munhu wekuti akanditarisa so ari kufunga kuti asi do you mean me? Ndikureva iwewe, ndikureva kune vamwe vanhu vabva mu1 room vanopa testimony mwedzi usati wapera kuti ndakabudiswa mu1 room. Pane zvinofana kuitika, pane vanhu vasina mabasa, pane vanhu vane varume vanoshusha. Mwari ngavandibatsire, ndiri kuripeya mind dzevarume dzakadhakanyika izvezvi. So kana uri muno une murume ane musoro akadhanganyika, bata chipfuwa chako uti Jehovha ndaakugamuchira izwi remuprofita. Benzi roro ngaripone. Munhu iyeye maideas ainawo akaremara ngaatange kuita kwazvo nezita raJesu. Ndiri kuprofita semuprofita waMwari kuti iro munhu wauno, kana uine mukadzi akazara nemweya wekurwa, kana wakaroora John Cena wemukadzi, takakutenda kuti taakuripeya pfungwa dzekarati tidziite pfungwa dzamai. Nogara nemukadzi wongoti dondro, Mwari ngavamupe nyasha. Agara achingobvunza ndoita kapi yeti here, ndimbokanga nzungu here, muri kuda kudya here. Rega kugara nemusoja mumba iwe uine munhu mukwa. Musoja rakabereka pfuti, munhu wekurwa, usagare nemusoja, gara nemunhu chaichai. Jehovha ngaatange. Ndati kukomborerwa kwaMwari kunouya iri kombo, haingouya iri mari chete. Inouya yakabereka rudo, inouya yakabereka mufaro, inouya yakabereka utano, inouya yakabereka peace, inouya yakabereka kuzvo. Izvi ndichitaura dai umwe munhu ndopaari kutofunga kuti mufundisi vari kutaura inini here, ndavinga iwewe. Vana baba vari muno, vana baba vari muno, imbondiitirai amen. Ita baba yokuti mari yako haiperi. Kana une mukadzi uri baba ari muno, ti mari yangu haiperi kudyiwa nemukadzi wamakandipa. Pese paanoda kudya ngaadye, pese paanoda kushopa ngaashope. Ndiri kutamata ndichideclare nyasha kuvarume vevanhu vari pano. Mwari ngaakupfeke uye murume chaiye pakati pevarume. Kuita mukadzi wekuti anotambura mari. Izvi kuna vamwe baba vari muno wakanyarara usina chinhu. Tanga kufunga ende zvinouya mumusoro kutanga kunzwa kuti Mwari une zvava kuita. Muri kuenda rimwe gore pandakawana my breakthrough, my financial breakthrough, that was 2015 achinotanga pandakawana chinjonzi financial breakthrough. Ndaisimbowane mabreakthrough. Ndakataura nemwe mukomana ndamubatsira mapepa pagaraji iro riri. Ndopandaiva ndiri pagaraji iro riri muroad munao ndikasava. Sanga nemwe munhu ainzi Bruno aibva kuDepartment of Health. Ndine chimeeting changu pakagaraji karapa kane Magen Bean. Ndichifamba so vandafonerwa nemwe munhu ndamubatsira mapepa ake. Ini mapepa vaenda achaja 2.5-3,000 kugadzira document. Ndamufonera zvikanzi Ali, ndonzi Alfred zita rangu kune vaenzi. Kanzi Ali, ndikati muri right, muri sei? Avana ndasiya mai vasina chinhu. Kumba kusina chinhu. Ndichinamata, ndakatsanya, ndakatsamwira Satani. Ndanga ndati wamufundisi. Ndiri munao ndikazi mundapaka. Famba, ndaive nekapolo Vivo. Ndokandai drive. Zvanzi yes,
The paperwork went through. They are paying big money. Big money, boss, big money. I ndifunge ka 2000 kandoda kuwana ngata ndeyako zvine inini. Zvikanzi, how much should I put in your account? Baba ndapedza unokanda seed rekuti Mwari ndakuda mari. Andigoni kunoita full time pastor ndisina mari. Pedza udaro so amai avanoona kupupurira ivave neaccount kuStandard Bank. Vowanzi 20 ga. 2050 ga. 20 ga. Vowandifonera zvikanzi account yaheko. Kati yaita sezvikanzi iri kungoiswa mari. Bandifonera futi. Ndikati ano pane zviri kuitika zvikanzi did you see something? Ndikati yes. Ndikati I will send someone manheru kumba kwako. I will make a plan. Aka kakauya aka ndoka nemasofa ose nezvese zvamaiona kuna Roma Road. Wakabvaenda inonzi chii shop ya. Wakanokumba masofa, mafiriji, cash. Vazondigira mari chaiyo. Mari chaiyo. Over $500,000 mari chaiyo. Apa ndisina umudzi ndoda mari. Mari yo ndakuishandira Mwari wakandipa. Mazozo ndera Mari ndakuishandira Mwari wakandipa. Ene Mari ainozombondinetsa kuibata. Mazozo ndera vamwe nemind yamuinayo regai kukana ndakuna matiraya ndidi kuti mutaure mafigures amunoda munotisungirira. Iti Mwari sezvamunoda pamusoro peupenyu hwangu. Because ndine vanhu vachakumbira ma2000 kutambisa munamato. Rega kuita semwana waHerodias anoti musoro waJohn the Baptist. Iye aikona kukumbira nyika yose. Vamwe venyu handisikuda kuti mutaure mafigures munondisungirira. Ingoti Mwari ndipei inokwana ini nemadzinza ese achateera. Rega because yaunoziva ishoma. Chokwadi dai ndakapiwa mukana wekutaura ndakati even 10 ndaifara sikaiti. Ene ndo mari yakanga iri yekutanga kupawo mudzimai wangu yakawanda. Because ndakaona kuti iyoyo ka ona zvikuita nayo. Andidi kana senti. Mai vakafamba uko mwana wangu achiti tsoka dzangu dziri kurwadza. Vakati tsoka dzangu dziri kurwadza. Vakati tsoka dzangu dziri pamusoro pemari ndakaita futi busy yekutowa munhu yekuswatudza tsoka. Mari ngarambokukomborera. Ndiri kuti Jehovha ngarambokukomborera. Mari ngarambokurangarira. Mari ngarambokuitira zvakanaka. Mari ngarambokugonera. Mari ngarambokusimudza. Tenda kuti kuno zvinoitwa naMwari kunyangwe masystems epanyika asikatendi mazviri. Tenda kuti kuno zvinoitwa naMwari muservice ino. Tenda kuti kune simba raMwari. Zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari human mind can't understand. Tenda kuti kune zvinoitwa naMwari. Kune masuwa ari kuvhurika asina zera newe. Kune nyasha dziri kuburuka dzisina zera newe. Pane kukomborera kuri kudzika kusina zera newe. Vamwe venyu munofana kutanga kushandisa language yekuti is this a dream? Ndiri kurota here kana zvaitika? Ndiri kufamba here kana ndakarara? Wakomborerwa naMwari. Waitirwa zvakanaka naMwari. Nevanokuziva ngavabvunze kuti ndiwo munhu wedu wemazuva esero. Zvinhu zvaitwa naMwari. Unoza pamwe pacho unombotarisa metsi dzaMwari so wodzi edha wonoti haza metsi dzaMwari dzakadhakwa. Metsi dzaMwari ukaapply mind yako so kuti unozvifunga kuti sei Mwari vakachuza Ruth kuroorwa naBoaz mvana yekuMoabhi. Ndaumbokubvunza mubvunzo. Boaz aigona kuroora mhandara chaiyo. Vana baba vanga vari ready kumupa mhandara chaidzo. But nguva yaMwari payanga yakwana, Ruth paakaita declaration kuna Naomi akati Mwari wako uchava Mwari wangu, nepaunofira ndopandichafira, nevanhu vako vachava vanhu vangu. Akanovhura masuo ekudenga sokuti Mwari vakamukandira Boaz. Nevetenda kumuprofita mangwanani ano, Jehovha ngavambokukandira zvausingakodzeri. Ndinoziva uri muforena munyika muno. Ndinoziva uri nherera. Ndinoziva hazvina kumira mushe. Ndinoziva pane zvisina kumira zvakanaka. But Jehovha ngaambokukandira Boaz mhandara dziripo. Jehovha ngaambokukandira nyasha. Mangwanani anodirwa nyasha dzenyasha. Umambo imbakanzi nhamo ichaona nhamo nhasi. Uchisunungurwa so uchitanga kuenda. Ndoda kuti umbopinda museason yekuti kana iwe waunzwisisi zviri kuitika,
daumbopinda musizoni yedilema yekuti Mwari anokuitira zvakanaka. Ende ndatinouya iri kombo haigumiri pauri. Vana ngavatange kugona kuchikoro, vana vane misikanzwa ngavatange kuita zvakanaka, vana ngavatange kubudirira, vana ngavaropafadzwe. Iwe uchiropafadzwa, mwana achiona scholarship, umwe achiona mari, iwe ndiri kuti Mwari ngavavhure masuo ese anovhurika. Mwari ngavavhure masuo ese anovhurika. Nevanhu vausati vambokwazisa ngavakuvhurire masuo. Nevanhu vasina kumbotaura newe ngavakuvhurire masuo. Jehovha ane tsika yekuita zvisingagonekwi nevanhu. Vanhu vari kushanda mumakambani, endai munopiwa mashezi. Manzwa vanhu vari kushanda mumakambani, endai munopiwa mashezi, endai munopiwa mari ikoko. Vanoshanda vaya zvimabasa zvepamatiri, ropafadzwa munhu akamusevha so ngaangokudza handoda kukupa mota iyo, ongopiwa makii. Vamwe wenyu dhiraivhai mota dzamusina kutenga, vamwe wenyu garai mudzimba. Kunomwe munhu wekuti kana uchadhiraivha kuitenga kunogona kunetsa, ingopiwa. Kana mumwe wenyu kana ingopiwa so unaonza iyo handichaidi, enda unopedzisawo. Muri kuzandera ngotariswa sounza iwe shamari bvisa tsvina dziri pamba pangu, piwa mota so, piwa mota yakorova basi. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Vanhu vanoshanda mucorporate, endai munotora ma-CEO positions, endai munotora mabasa chaivo. Makampani ngaabudirire, maodha ngaapinde, vanotengesa misika ngaikure aite mashopu. Ndiri kudhikleya nenyasha dzaMwari, Mwari ngaakuitire zvisina zera newe. Mangwanani ano pandiri kutodhikleya ndichitaura kudai so, Mwari ngaatange kuita zvinhu. Ndichitaura kudai munhu ari kunditarisa kuti mufundisi mauya nekupi. Nhasi ndatouya chako ndikutorevesa. Hakuna mweya werufu uchabudapo, hakuna dhimoni renhamo richabudapo, hakuna mweya weurombo hunobudapo, hakuna. Izvezvi isizoni. Pfungwa dzako ngadzitanga. Kana uine mwana, kune vane vabereki vakura, vana vanomwa doro, tiri kutoripeya izvezvi haari bati futi. Vaya vanoita chipfambe haadzokorori futi. Vana madofo ngavatange kugona. Mwana wako temu iri kuuyayo pane zvandiri kuririsa. Maticha ngaatange kufarira vana vako, nyasha ngadzitange kuburuka. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Ndine vanhu vachaona ma7 ma8 digits gore risati rapera, chimbogamuchira 8 digits. 8 digits unoziva zvandiri kutaura? Yes, 8 digits kutangira 10 million zvichienda kumberi. Kunomwe munhu akatarisa ufoda, iwe pamwe pacho hazvidi kunyanya kuisa effort. ZvaMwari hazvidi effort, zvaMwari hazvidi experience, zvaMwari hazvidi. Zvinongoda munhu anotenda kuti Mwari vakundiitira zvakanaka. Kunomwe munhu kuti panomwe munhu aindiudza zvikanzi mufundisi ndoda kuenda kuUK zvakanyanya asi handina anondiendesa. Ngapangove munhu anokutaura kuti I'll foot everything, I want to see you there. Mwari ngaakuitire zvakanaka, Mwari ngaakurangarire. But ndiri kurambidza vanhu vanotaura mafigures mumhepo, because mafigures amunotaura anogona kutisungirira. Ndiri kuda vanhu vanotaura zvinhu zvokuti kana zvaitwa hauzikanwi parudhapoti chete, hauzikanwi kumhuri yako chete, unozikanwa pasi rese. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Vane nhumbu, vana vamuri kubereka ngavazikanwe nenyika yose. Mwanzo ndinotaura mbonamatira vana mai vane nhumbu nhasi zviri special. Nhumbu yawakatakura iyoyoyo wamboitakurirei musi wemakomborero? Mwana iyeye ngaanotamba bhora, mwana iyeye ngaaite president, mwana iyeye ngaaende kutenesi, mwana iyeye ngaachenge. Vane nhumbu, bata dumbu rako, ndaakuprofita inini. Kana makagara padhuze nababa batiranai, ukasiya mai vachibata vega vanodya vega. Mwana iyeye anenge aine lingi yakanyanya nababa vake namai vake. Umbotaura kuti iwewe wanzina mufundisi uchatonga nyika, nyika ichaziva zita rako, nemabhengi achakutsvaka. Chiudza dumbu, profita padumbu rako iroro, kuti nhumbu yanzi namufundisi chayakatakura. Unomwe munhu wekuti anofunga kuti it's too late. In 15 years kana achitamba bhora tetato kuBarcelona, ndakagara so samufundisi chiti ndakairopafadza nhumbu iyi. Munhu achitaza zvinotaurwa mumhepo, tinozvidana mumhepo. Vanhu vari muno vanotambira change. Nhasi mangwana kubasa kuri kuita confusion inotyisa nezita raJesu. Kune vanokubhadharai izvezvi, kune confusion zhinji.
mari dziri kuburuka, ndoda kuti ukomborerwe. Wevhi yekukomborerwa ngaiburuke. Pavakavharirwa ndo ngapavhurike. Vane maproposal ngaapinde. Vane zvinhu, vanhu ngavatange kukutsvaga. Kutaura naye akaoma. Unoziva zvandoda kutaura, ndoda kuti utongotenda kuti izwi randiri kutaura iri nderechokwadi. Ndo zvandoda kutoedza kutaura izvozvo, kuti izwi randiri kutaura iri nderechokwadi. Basa rauri kuita unogona kutambira 10,000 umwe achipiwa 40 pasame job, same situation. Zviri kungoda kamweya mutsvene kanongoti pa, zvinhu zvobva zvaitika. Vanhu vane maCV ari underutilized. Ndikutsvaga vanhu vakutsvagei mabasa enyu chaiwo. Mutange kuita zvinhu zvinotyisa. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ndiri kudeclare kuti mauniversity ari muno muSouth Africa tisu takuda kumatonga, macorporates takuda kuatonga. Mwari ngavatipe zvakanaka. Iwe Mwari akatiitira zvakanaka serudzi. Tinotonga every institution, tinotonga every entry, tinotonga kwese kwataenda. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Mangwanani ano izvi ndichitaura kudai kuno munhu asiri kunditenda, so muchatanga kuona macontracts anotyisa, muchatanga kubata maclients anotyisa, muchatsvagwa nemaclients anotyisa, muchatsvagwa. Kune mumwe munhu wandiri kutaura naye, so Mwari ngaandiitire zvakanaka. Ndine vanhu vandakuda kurodza mai. Kune vamwe vanhu vekuti kuda kuti ungoroorwa nemunhu anazvo zvifambi. Kana usina murume, hewo mukana. Kana uine murume, usanamatire murume chete, iwe iva neyako, murume ngaave neyake. Kana wani wacho murume akava nayo ngaauye nayo, iwe woita accountant, imane zvakanaka. Yo, ndine vanhu vandiri kutaura navo muno. Mweya mutsvene ari kundiudza zvakawanda kuti simba raMwari riri panapa. Kune nyasha dziri pano dzakawanda. Ndine vanhu vari kufanira kureceive. Uri kufanira kureceive. Vanhu vanofanira kukuropafadza. Unofanira kuropafadzwa. Unofanira kuwana. Handisi kutaura munhu anowana mari inodyika in 1 week. Ndikutaura munhu anowana mari inodyiwa kusvika wafa. Igodyiwa nevana vako, igodyiwa nevana vevana vako, igodyiwa nemasiblings ichiramba kupera. Mweya mutsvene ngaatiitire zvakanaka. Ndajamba zviziviso nemaprotocols ose. Ndine simba randiri kunzwa. Ndine simba randiri kunzwa mangwanani ano. Mamukomba choto ndoda kukureleasa mwanangu. Kune kwanda kuda kuti umboenda. Uchibva muno ndoda kuti ungosimudza kutenda pauri. Pane kwandoda kuti uende. Mwari pane kwanofanira kukuendesa. Nezita raJesu. Kune vanhu vandikuda kureleasa mangwanani ano. Nezita raJesu. Kune vanhu vanofanira kukomborerwa zvakanyanya. Nezita raJesu. Baba ndakutaura simba paaritari ino. Ani nani anotsika paaritari ino ngaave nesimba. Nyasha ngadzizadze aritari ino. Ngapatange kubvira moto paaritari. Vatumwa vekudenga ngavaburuke izvezvi. Vamire nesimba pano. Mweya mutsvene nezita raJesu. Itirai vanava zvakanaka. Praise and worship uyai kusaidi kwangu, kufurandi kwangu. Mweya mutsvene ngaakuitirei zvakanaka. Pamakamira ipapo da kuti mupfekwe nesimba. Vamwe venyu maakutotanga kukomborerwa, maakutanga kugamuchira. Musati maimbira vamwe, Mweya mutsvene ngaakupfekedze. Tanga kugamuchira. Pandiri kudaidzira, simba raMwari ngarikuzadze. Pauri kuzadzwa nesimba, uri kureceiva pfuma, uri kureceiva mufaro, uri kureceiva utano, uri kureceiva nyasha. Nezita raJesu, take over Holy Spirit. Vapfeke ine simba Mwari. Izvezvi ndinirelease anointing pamusoro pe-praise team. Nezita raJesu, receive. Gamuchira. Izvezvi gamuchira. Simba raMwari ngarikubate. Gamuchira mari, gamuchira murume, gamuchira utano, gamuchira pfuma. Nezita raJesu, receive. Vazhinji veitanga kugamuchira. Ngarikupfeke. Holy Ghost fire. 1, 2, take over right now.
nezita rajesu mweya mutsvene take over, vapfekei nesimba, ngavagamuchire pfuma, ngavagamuchire mari, ngavagamuchire kusunungurwa baba muzita rajesu. Right now receive, gamuchira muzita rajesu. Ndinotenda nyasha dzakawanda pamusoro peupenyu hwevanavo. Mweya mutsvene itirai vanava zvakanaka nezita rajesu. Simba ramweya mutsvene ngarivabate, kuzodza kwamweya mutsvene ngakuve pamusoro pavo. Baba vakafanira kunamatwa. Ndiri kurilisa nyasha dzinotyisa pamusoro pevanavo, ngavagamuchire nezita rajesu. Mweya mutsvene itirai zvakanaka vanavo, zita rajesu. Ruoko rwenyasha ngaruve pamusoro pavo. Ndakurilisa kugona kwenyu Mwari ngasimuke nezita rajesu. Zvakabata upenyu zvibve, simba ritange kushanda nezita rajesu. Baba ndiri kurilisa nyasha ngaaende kure kwaasina kumbofunga kana kurota muzita rajesu. I release here to worship, to receive and to prosper nezita rajesu. Receive it muzita rajesu. Nyasha ngadziwe pamusoro pake, kuzodza kwenyu Mwari ngakumubate paari kukura, pfuma itere upenyu hwake. Nyasha ngadziwe pamusoro pavo Mwari, zviite zvakanaka, kumira kuno simba Mwari wekudenga. Baba maita yenyu nekuti muri Mwari muzita rajesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndoda kutanga ne very funny group. Masingles ese uyai kunoko. I want to release you. Vamwe venyu mune misodzi, vamwe venyu mune zvimahati break zvefeki zvekurambisa vanhu varume, vamwe venyu mune madhimoni akarambidza vanhu, kukurambidza kugara mumba, vamwe venyu muri kutonetswa chaiko chaiko, asi nhasi muri kukomborerwa. Iwe komborerwa ipa zita rajesu. Receive nezita rajesu. Go receive, enda unororwa, gamuchira nezita rajesu. I release muzita rajesu. Go muzita rajesu. Baba ndakurelisa neminamato inesimba minamato
vari kumabhenji namatai. Baba ndokutendai nezita raJesu. Ndakurambidza mweya uyu kumira paota nesimba rose ngarishayiwe simba nezita raJesu. Ndorilisa mari, ndorilisa murume nezita raJesu. Ndinomupa murume nezita raJesu. Musiyei, musiyei, musiyei. Mira ipapo nezita raJesu. Ndakurilisa murume. Baba muzita raJesu. Ndinokutendai nekuda kwesimba. Ndorilisa murume, ndorilisa mari nezita raJesu. Baba muzita raJesu. Murume pamusoro poupenyu hwake, murume pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu. Urambe murume uya, urambe mari nezita raJesu. Baba muzita raJesu. Uri kudei pari? Unodei pari? Uri right? Zita raJesu pamusoro pake. Fire, take over, out. Nezita raJesu, out. Zita raJesu. I command this spirit to go in the mighty name of Jesus. 1, 2, 3, go. Nezita raJesu. Muyamchene ndatora simba rose nezita raJesu. Out. 1, 2, 3, go. Muzita raJesu. Go. Cry out and go. Nezita raJesu. Out. What are we at? Madhimoni akachaidzwa, haadi mari, haadi murume, ada kungomushandisa nezita raJesu. Masingles ndapedza navo. Ndiri kutsvaga vasikana vakura, vasikana vese ma24 and above. Uyai kunoko. Vasikana vese 24 and above. Kurumidzai kuuya kuno, ndakakumirirai. Ndakukurilisa manje manje. Hakuna chinokurambidza kuita mari. Hakuna chinokurambidzwa kuroorwa. Ndichipedza nemi vana baba vemhuri. Shema uyenti. Ma-elders tilai nemweya. Fire of the Holy Ghost. Shikarabaka ushuma. Rimondo reboko utsuma mandarabaka ushanda. Muzita raJesu. Horabaka ushuma. Rimondo reboko utsuma mandarabaka ushanda. Muzita raJesu. Baba ndokutendai kuti muri mwari. I destroy every oracle. I destroy every oracle. I destroy every altar. Nezita raJesu. Shakarabaka. Shakarabaka. Rimandarabaka. Rimonderabaka ushima. Brilliant. Aurora nuritmon. Akuvadzela nuritmon. Nezita raJesu.
submit and go. Muzita rajesu. Out, out, out. Shakarabaka ushuma. I command you to go. I destroy every oracle. Otainda kuiparadza nezita rajesu. Nezwi rakataurwa pamusoro pake, I destroy it. December una achikwana achibvisirwa pfuma nezita rajesu. I decree it as the servant of God, and I set you free from this spirit. Muzita rajesu. Shakarabakaushuma. Receive your husband. Receive your status. Nesta rajesu. Thank you, Jesus. Out. Chibra went. Chibra went. Ndakukurawira. Chibra went. Muzita rajesu. Thank you, Jesus. I command this spirit to go and never to come back again. Chakabata murume nemari nemwana. Lubiri ngaribate mwana. Autize uyakuno inini roba baba ndakutaura moto kekupedzisira paari kufamba ipapo spirit take over adzokere kualtar anomanifesta abve nezita rajesu. Muzita rajesu. Muchene ne moto kana tona mata nina mato edu hanse tu mirai muchene moto kana tona mata nina mato edu hanse tu Nakublesa vana baba nana mai vauya vese. Vana mai vauya vega kana vana baba vauya vega. I'm coming to you now. Ndiri kutsvaga vana baba. Iwe mweya wetsvina ndokurayira nezita raJesu. Famba uye kuno right now. Iwe mweya wetsvina pavakagara ipapo ndakutaura moto nezita raJesu. Consuming fire, the fire of the Holy Spirit. Famba uye kuno netsoka dzako. Uri mweya wetsvina ndiri kukudaidza uya kuno mudziurire yawe kuno munodhumwa vana mai nana baba. Uya kuno netsoka dzako ndikurayire kuti ubve. Hauna simba. I command you to go. Pfugama ipapa nezita raJesu. Uri mweya wetsvina unonzwa izwi raMwari. I command you to go away. Auchazorarami zvakare maari. Kubva nhasi ndiri kurilisa mari yavanga vakabata. Ndiri kurilisa murume wavanga vakabata. Ndiri kurilisa vana vavanga vakabata nezita raJesu. Haumupe murume, hatimupe murume ukaramba nemwana. I release chizvaro chinga chibate mwana muzita raJesu. I set you free and break every altar, every oracle, every covenant of the devil. I decree a blessing that she's filled. Murume akanaka, pfuma yakawanda nevana muzita raJesu. Amen.
vari kumabhenji handisi kuita dambe, ndiri kutorevesa vana baba nana mai vakaroorana, ingobatanai maoko muchiuya muri tutu. Mwari werugare andiitire zvakanaka. Ndoda kudeclare pane vana mai vana baba vaenda kumabasa nana baba vasipo. Ndinokunamatirai vanana baba vaenda kumabasa vachiuya kuchechi. I want you right now. Vanana baba vasingatombouyi zvachose, I'm coming for you. Muzita raJesu. Muchibva pano ezitapo pane simba riri kukupfekai. Simba rekubata mari, simba rekudanana, simba rekugarisana zvakanaka. I want you to receive this power and this blessing of wealth. Vana venyu vanokomborerwa. Izvozvi ndichitaura kudai ndine simba randiri kurilisa pamusoro penyu muri pano. Muzita raJesu. Praise and worship muchiimba. Mwari verugare vachikuzwa. Vasingawirirane kudzimba, vane machallenges kudzimba, vakaremerwa kudzimba. This blessing is putting everything into perspective. Nyasha dzakuburuka pamusoro penyu. Pfuma yakuburuka, mfaro wakuburuka, rudo rwakuburuka, kuwirirana kwakuburuka, kubatirana kwakuburuka, simba rekurarama rakuburuka. Ndiri kurilisa nyasha pamusoro penyu, ndiri kurilisa kuropafadza. Baba ngavauye ku right kwangu, mai ku left, which means mai vababa vanenge vari ku left kwa mai naye. Yes, zvitiitire zvakanaka. Praise him. Muri Mwari ivo vechokwadi, Muri Mwari ivo vechokwadi, Muri Mwari ivo vechokwadi, Muri Mwari ivo vechokwadi, Muri Mwari ivo vechokwadi. Muri Mwari ivo vechokwadi.
Jesu ndinovimba. Hallelujah, na Jesu ndinovimba. Yes, hallelujah, hallelujah. Ini na Jesu ndinovimba. Yeah.
I'm looking for my daughters, those that come alone. I want to pray for you. My daughters, all those that come alone, there's something that I want to fix. Pane zvandoda kugadzirisa munzvimbo dzemweya, vana vangu vanouya vega, svondo rinouya, things will be very different by your side. Pane zvinenge zvakachinja, munouya mese svondo rinouya, pane zviri kuitika. Imimi endai munoinvita, pane zviri kuitika zvatiri kugadzirisa, Mwari verugare vachikudzwa. Anditika, my teenagers, ne youth, I haven't forgotten you, my teenagers, kukudaidzai manje manje. Mwari verugare vachikudzwa. Panenda kunamatira ma teenagers, ladies board, vana baba vese vekudare, ngatinamatira ivana tikurumidze. As because vazhinji vacho tanamatira vabereki vavo, but we need to let them know that they can receive a blessing. Amen and amen. Kuvana vangu vauya kuno, pane zviri kunochinja kumba nasi. Pane hondo iri kuno kuchinjira kumba. You don't need to offer or anything. That blessing I'm declaring. Munongonoya mese, unongonzwa chinzi ndigadzirire hembe. Vamwe vane pride, muchavaona vateera vega musina kutaurirana. Ona munhu angouya Nicodemusly, imimi ngofarai, zvinenge zvatongoringana zvakadaro. Amen and amen. Muchibva kuno pane kuzodza kwamuri kuenda nako. Kuzodza kwepfuma, kuzodza kweattraction, kuzodza kwemufaro, kuzodza kwekurongera pamwe chete, kuzodza kwekubatira pamwe chete, kuzodza kwekunamata pamwe chete. Vamwe venyu zvatonzi pamuri kuenda kukempi. What can I do? Can I join you to pray? Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Pane transformation yandiri kudeclare. Saka tiri kuuya ipapo namaimfundisi, receive. Chisina kumira zvakanaka chese chakumira zvakanaka. Hakuna munhu anonamata pano anorohwa nemurume, hakuna munhu anonamata pano anoshushwa, hakuna munhu anonamata pano anotsikirirwa, hakuna munhu anonamata pano asingapiwe mari. Chengetwai nevarume venyu, mudye mari dzavo, mugare muine mufaro, imi muvaitire zvakanaka. Nyasha dziwanzwe pamusoro penyu nevana venyu. Ndine nyasha dzandava kudeclare. Vamwe venyu varume venyu vanomwa doro. I'm suspending that today. Murinenge risingachamwiwi, munenge muchinamata mese zvakanaka. Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu. Praise him. Munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, pazvinorema, pazvinoreruka, munoramba muri Mwari, munoramba, munoramba muri Mwari, munoramba. Muri Mwari.
ndichakugama ndichinamata imi Mwari mondikundisa ndiripo pamabvi anokunda ndiripo pamabvi ini ndichakunda ondobva ndichakugama ndichinamata imi Mwari wanga chemondikundisa ndiripo yapa andokunda ndiri hapa madzi ndichapfukama youth yese yandisina kunamatira ma-university students ma-Sunday school uyai kuno kumberi tikunyengetererei. Don't go home, there's one more last thing to be done. Tiri panguva yekunamata. I know we have done atina kutora nguva yakareba, we still are within our time. It's only 25 past 12. Kune mwe munhu wekuti kana takuita zvemari nekusunungurwa kwe1 ndo paanotanga kunzwa kuti ndakuda kuenda kumba. Tivanyengeterere utungamiriri uyai tinamatire vanhu. Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu.
chanaka irozuva randakatenda kunashe moyo wangu fara zvako udza vanhu vose Jesu akandishapa iye wakandidzidzisa inaro kuteura ranaka Jesu akandishapa chanaka chitenderano chinondisuka kunashe aizadze imba yako noriyo rwandinoianaka Jesu akandisa iye wakandidzidzisa urinano kuteura Jesu akandishamba akapera masakuru iri wako uri wamo akandishura nerudo ikamuteerera Jesu akandishamba akandisidzisa urinano kuteura Jesu akandishamba wangu chizorora wakatsakanizwa nawe ukabuka unaishe hari zvose Jesu akandisidzisa urinano kuteura Jesu akandisidzisa urinano kuteura Jesu akandishamba akapera masakuru ngiri wake uri wangu wakandishura nerudo ikamuteerera Jesu akandisidzisa urinano kuteura Jesu akandishamba chanaka chitenderano chinondisuka kunashe aizazve imba yako noriyo rwandinoanaka Jesu akandisidzisa urinano kuteura
again. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. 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 Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. You are the Most High God. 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 Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. You are the Most High God. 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 Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. You are the Most High God. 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 Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. You are the Most High God. You are the Most High God. The Most High God. You are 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 the Most High God. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. You are the Most High God. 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 Kabongo Jesua. Iye kabongo Jesua. Kabongo Jesua. Kabongo Jesua. You are the Most High God. You are the Most High God. Shakarabakaushima. Ribondorobokoushima mandorabakausana. Ndiri kutsvaga vana vanodona. Ndiri kutsvaga vana vanodya. Ndine vanhu vanda kushanda navo nhasi. Mwari vari kutiitira zvakanaka. Suicidal thoughts. Vanhu vanosuffer from depression. Usanyara zvako vanhu uya tigadzirise.
tisotane. Munhu wese ane masuicidal thoughts, vanhu vanofambwa nezvinhu mudumbu, ndinoda kudhila newe manje. So Mwari atiitire zvakanaka. Pambacho ndiri kutsvaga vanhu vane complicated issues zvakangodai so tichienda kumberi. Usaenda kumba ndakutopedza. Vanhu vane vana vanoita grinding of teeth, akarara unoona mwana achitsenga. Kana vadzokera kuSunday school unomutora. Kana mwana wacho aripo. Vanhu vane masuicidal thoughts, tinotsvaga vanhu vakadaro. Mwari atiitire zvakanaka. Vanhu vanovhumuka wedha uri munhu mukuru, chirota uchiona zvinhu. Mwari ngaakusungure. Papo pauri papo ukangotenderana neni nhasi, ndozuva rekupedzisira. Vanhu vane vana vanonzi hadyi nyama yemombe, adye chakati, madhimoni iwayo anenge akatakurwa nevanhu. Vane vana enda kumashure, munozouya after. Asi ndoda kuvanyengeterera. Tisoberai kwandiri kuno. Vanhu vane zvima back to back agreement zvekurota nyoka, kurota vanhu vakashama, kurota vanhu vasina kupfeka, kurota makuva, famba uri mumakuva. Uchitofamba unenge uri mumakuva uchiona vanhu vakafa, vamwe munoshanyirwa nevanhu vakafa, uchiona vanhu vachifamba vachiuya kwauri. Pandiri kunobata your right hand, kana chiripo chinongomanifesta chotoenda. So I want your right hand to be raised slightly more than the other. Pandiri kuonesa my hand to your right hand, I'm going to connect you with power to break that thing. It will be so much power, you will feel it. Haufani kuedzesera, unorinzwa richifamba mauri. Receive it right now. Nezita raJesu. Mweya Mutsvene, I command you to receive the power and set free. Nezita raJesu. Shakarabaka. Muzita raJesu, I release an anointing. Receive it. Nezita raJesu. Mweya Mutsvene, makafanira kuna matwa kureleasa nyasha. Tora simba poreswa pandiri kukubata ruoko. Pane simba riri kudambura zvisungo. Mweya iwoyo unomanifesta woenda. Nezita raJesu, I release an anointing. Receive it right now. Nezita raJesu, Baba ndiri kureleasa simba rinotyisa maari. Nezita raJesu, Baba makafanira kuna matwa zvisungo zvese nemhiko dzese ndakutiparadza nezita raJesu right now. Kamuchira Baba ndiri kutaura nyasha, chese chiri maari ngachibve nezita raJesu. I release an anointing. Vamwe venyu muchaona hope dzichiuya uri papulpit pandiri kutaura, pane simba riri kukupfeka nezita raJesu. Zita raJesu, Baba ndiri kukutendai kuti muri Mwari. Chese chakapinzwa maari nechakabatiswa ngachibve nezita raJesu. Rumbidzo ndeyenyu Mwari, iko kukona ndekwe Mwari. Iyo rumbidzo ndeyenyu Mwari, iko kukona ndekwe. Iyo rumbidzo ndeyenyu Mwari we, rumbidzo ndeyenyu Mwari, kukona ndekwenyu Mwari, iko kukona ndekwenyu Mwari.
Ikokukona tekwe numari Iyarumbiso Jeyeyu Orumbiso Jeyenuari Iyarumbiso Jeyenuari Ikokukona tekwe numari Ikokukona tekwe Ikokukona tekwe numari Ikokukona tekwe Ikokukona tekwe numari Ikokukona tekwe Okukona tekwe numari Ikokukona tekwe numari Okukona tekwe numari Ikokukona tekwe numari Ikokukona tekwe numari Iyarubizo Iyarubizo jeye numari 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 Ikokukona tekwe numari Ikokukona tekwe numari Ziyani Pane Samba Bafuti Wofu Kama Ziyeche Suso Shali Otiema Olekule Kofuka
Come on!